Kusangana zvekare kwataita panyaya vision patinokupakurirai nawo. Nhasi tadzoka tine imwe nyaya yatiri kunzwa pano yakabva mukuitika muweekend imomo. Pari kunzi meya weHarare ari kunzi akapa Knox, uyo muimbi anoimba nziyo dzakasiyana siyana dzemafaro, uyo anogara kuSouth Africa, ari kunzi akamupa stand. Nyaya iri kubuda pano iri kutendera pari kunzi Mayor of Harare, His Worship Councillor Jacob Mafume, last night gifted SA-based music and musician Knox Guni with a Mount Pleasant stand and cash to start on his building project. Ndo nyaya yatiri kutambira pano, ari kunzi akamupa stand kunzvimbo yeMount Pleasant kuti atinge nemari pamusoro pazvo kuti atotanga kutovaka zvinhu zvake, atotanga kuenderera kumberi. Hatizozivi zvedu kuti meya mari yacho yese iyoyo anoiwana kupi, kana kuti ane mamwe madhiri anoita anomupa mari yekudaro here yekuti osvika pakupa munhu stand kunzvimbo yakaita seMount Pleasant nemari pamusoro pazvo yekuti ange achipfuurira kuenda kumberi. Tinozviziva kuti vana veZimbabwe vari kuchema zvakanyanya, ende pamwewo vamwewo vanenge vakutodedzifungidzira kuti pamwe zvichida imari iya yakapuhwa bato ravo reCitizen Coalition for Change political funding iya mamillions akataurwa aya, saka pamwe zvichida vanogona kunge vakashiyana, saka pamwe vakomana vanenge vari pakufara kana kuti pakufarisa vozosvika pakuenda kunobheja mari vachienda kunoonererwa kumafaro ikoko. Ndo dzimwe dzenyaya dzatiri kusangana nadzo panapa muri yeZimbabwe, tisingatauri zvedu nyaya yekuti day after paitika izvozvo vakazodzingwa zvavo basa ravo rekutaura spokesperson kuCitizen Coalition for Change. Tangoti tingodarika nepano tichikuzivisai kuti vari kunzi vakapa muimbi uyo Knox stand yekuti atoita zveproject yekuvaka imba yake kunzvimbo yeMount Pleasant. Ndo nyaya ndangoenda kakubatirai ndichikuzivisai zvinhu zviri kuitika.